Oh yeah. Yes, come in. Say. Zisenda. First one. Say my levels. Bo, wadi. Nasimuri pahasha ndikuzona. Iwe unofana kugara mwiri uri. Especially nguva inei. Yatiri nezviri kuitika, zvori kuti. Kuti munhu ugara wakaita sei? Uri fit. Waizi. Saka ndoti kuro bo. Asi madiri. Madiri bo amene iwe aufa. Madiri. Aiwa, madiri bo. Mamona. Wandiwandira ere ningirini. Banana flavor mdara. Nasina kuti dimbare. Mfesi wangu, but ndichidoka flavor mfesi wangu. Unofana kuti munhu uchita madzina yaonzo ngori kwa honde so mumi banana so flavor ka. Flavor munoziva kuti inotura. Kudhura zvokuita sei? Zvauda homwe yako ndara. Flavor ita 5 mari. 5 mari chi? Flavors. Iwe usada kujutewo. Sikuita. 5 mari. So zvanongotora mu toilet yakubasa. Ndozvongoyo chiti 5 mari. Ipa kumakutaura rafu manje. Aiwa, but icho kwadika chandotaura. Uri kuriska izvo so kufamba ne covid iyoyi. Kubasa kundikatoonekwa chatora mamuri mu toilet macho imomo. But mfesi wangu 5 mari usikona kuti wakunyanya. Zvinhu zvokuti chero katengesa 10 cents, chero kati 5 cents, chero kati chi, yese ingori profit. Anga kudhura niye kuti ndikufamba nguva isiriyo. Saka pakaipa. Unza mama ningina. Ndima chia. Ndima dollar. Ndima dollar. Ungana. 3. Saka ndokusendera pa eko. Madimdima amaya. Madimdima atingaiti zvekeshi bari. Mbasera ka. Munogona zungu dai ka. Nevafimi vacho. Ka. Apo. Bo. Ndozongonawo zvandingakuitira pa eko keshi. Handiti. Bo. Koma msina mbijana rebozwa ne. Aiwa ndokusota iwo. Akudoki unonzwa yarira. Itaubaye pamwe munhu wangu anogona ngovereka nangoti. Saka nasi munani? Nasi kuri kuya Judy. Judith ndiyari kuri. Saka zonzwaka kuti Aiwa. Tinongotsvetera. Handiti. Musikana akatoziva kuti une madzini wakarongeka. Zvese bo. Handiti. Iri bo. Iri bo. Rega ndimirire munhu wangu. Rega ndinoona fatso. Alright, unoona fatso? Iri bo imboendai munotenderedza. Beta. Ndichingokubatisa. Sharp. Kuti zvakamira sei.